Masquerade Mre Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karikitanga kukuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasimre Zimbabwe tavigira nyaya buditswa. Pana madzibaba wabuda vachiudza vanhu chokwadi vabata ma fake prophets ari muno muZimbabwe. Pakabatwa na madzibaba Wimbo, pakabatwa na madzibaba Ishmael muri Zimbabwe chinzi they are fake prophets chinzi maprofita enema chinzi tarisaiona mamiriro akaita nyika ndoakuratidza kuti maprofita esazara ndenema chinzi vanhu vari kunzwa nekunamata maZimbabweans hapana chiri kuitika muri Zimbabwe. Ndofunga madzibaba Ishmael tiri kuziva nyaya dzavo dziri kupisa mastreet social media yeaccount yavanga vakaronga muri Zimbabwe. Shure mekunge nyaya yatongwa parunzi vakabatirwa zvakare imwe nyaya yekurara nevana vari pasi pemakore 16 vakavamitisa vakaitisa nhumbu unzi vakare vairara navakadzi vanga vari muchechi mavo musangano yavo muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi pane nyaya dzakabuda dzekurayiwa zvakare kwevanhu muchechi yamadzibaba Ishmael. So vabuda vachitaura nezvavo chinzi vatendi vefake, mabishop efake muri Zimbabwe. Pakataurayo pachinzi ukaona uchinamatira uchipiwa muteuro zvako zvisingafambe, it shows kuti muprofita wako ndewe fake muri Zimbabwe. Tisingadi kuwesta nguva yenyu toti muonzwa zvataurwa namadzibaba ava muhamati zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Izwai baba kuri seko kundombosava uku izwai zvandichataura nhau yedu yekunamata iyi kuti muzive kuti hatina vaprofiti vaMwari Baba. Dzimwe nguva 2% chete nyika yese. Vaprofiti vazhinji ava vakaunganidza vanhu. Vaprofiti ava vanopa pfumbamwe. Vazhinji vacho ndikavatasa papfumbamwe ndine vashaya. Asi unovaona vaine masangano akawanda nevanhu. Zvakangofanana nemudzimu nemasavi. Mudzimu unounganidza vanhu mumusha uzikanwe kudenga naMwari. Chinoita kuti muzive kuti imimi hamusi kunamata Mwari. Zuva nezuva munoitirwa muteuro asi hamuyambuki. Zuva nezuva munoitirwa muteuro hamuyambuki. Hapana chero zvinongochinja 2 minutes mangwana zodzokera futi. Muramba muchingoshandirana kuita basa risina basa. Ndozvinotaura izvozvo chete kuti nhau yenyu haisi yaMwari nokuti haina mumiririri. Vaprofiti vazhinji ava vanoti vanzwa Mwari ava aiwa havanzwi. Vanokopera ndimi chaidzo vanokopera kubva kune vamwe. Miteuro chaiyo vanotokopera kubva zvavakaona vachichitwa kune vamwe ndozvouya zvoitisa vamwe. Saka hapana kana pfumbamwe iri kunzwikwa. Vaprofiti vese ava muti vaprofiti ava havasi vaMwari ava nokuti anopa munhu tsananguro. Tsananguro yacho anogona kupotsa futi tsananguro yacho. Kana akananga tsananguro hatichiendai kumunamato, munhu anoitirwa munamato hapone. Right. Tsananguro ndiisaka munamato ndaAbhurahama kupona ndiJakobho. Saka Isaka asingazivi Abhurahama ndiisaka rudzii. Abhurahama asingazivi Jakobho ndirudzi. Zvinofamba zviri zvitatu nokuti muprofita waGabriel ane zvitatu zvedenga: tsananguro, munamato nemutemo. Munhu akapiwa tsananguro anoitirwa munamato obva apona, sezvandoita nebaba Adhelfuchi. Ndikapa munhu tsananguro ndinomuitira munamato, munhu yobva apona. Mazvona ndozvinoita muprofita waGabriel. Zvino wakaona iwe uchipa munhu tsananguro yacho dzimwe unopotsa futi. Handiti Isaka wacho haumuzive uri kupotsa tsananguro. Right, ngatiti wananga tsananguro yacho wobva watadza woita munhu munamato, munhu oregedza kupona. Zvine mutumbi mitatu, hausi muprofita waGabriel. Wakaona vanhu vachingoungana vachishandirwa vanhu vasingaponi, munhu iye haasi muprofita waGabriel. Saini imwe chete inoratidza kuti vanhu havasi vaMwari. Honai kuZimbabwe kubhigi 5 yakazara, vaprofiti vaManowera vakazara, vese vanhu vakaita basa, but tasai muone maomero akaita upenyu muZimbabwe.
makomo ari kukwirwa ana gasura kunombosa vako makomo ana gabriel gomo redheranji vari kukwira koma neugumura vari kukwira gomo redheranji siku nesikati asi nyika honai kutsvakwa iri kuita zvinhu zvikutoedzera kuoma makore mangani ezvezvo zimbabwe yaomerwa neupenyu kudarika vaisraeri makore hombo vanhu vari kutambudzika vaprofiti vachikwira makomo vachienda kumvura vachijorodha vachifamba nemi vachienda kwesongo masango aya mugwadzi ava bude ndimi vari kurira zvese vari kuita mbiya dzakazara nematombo machira ari kukakwa zvese makomo ari kukwirwa but nyika yenyu iri kutambudza vanhu vese vari kutambudza iwo mutumbi wacho uri kubatwa nengoni unonge uchitambudzika uchibhadharisa magadheni akadzira baba johani rimai magadheni acho akatotsva vanhu vari kutotamba nhamo munhu anobatwa nemweya achipinda mugwadzi achitaura ndimi asina chikapuumba ndiri kuti iko pasi panapa ndiri kuti vaprofiti vazhinji ava vari kuita mukurumbira vane vanhu vanoita se vasi vamwari vese vanavo kubva kuna naasandasana awimbo nanani nevese vaprofiti vamuina vavo havasi vaprofiti vamwari nokuti mwari baba haangatadzi kuchengeta vanhu vake mwari haatadzi kuchengeta vanhu vake zvakanzi nyange ukashapa abhata uzoshaya chokudya pana mwari zvakanzi mumatambudziko munamato unokumirirai saka mukaona imimi muchipanana tsananguro ndimi dzichirira asi kumunamato zero munamato ndiye abrahama ndiye musoro wechinamato ndiri kutaura abrahama wandonzwa ini ndosaka muchiona ndichirotiwa pasi rese muchiona chitiri vanhu muteuro vanhu vachipona handiwanze kutaura ndinowanza kuita ndinoita munamato vanhu vachisanganisa nezambuko ipapo saka tiri kuti imi makawanza kutaura handiti kunge vanhu vane makuhwa imi muri vaprofiti kuita musingagoni kunenge kuri kudiwa vanhu vanogona kuita saka tiri kuda vaprofiti vamwari ndakati vaprofiti vese vamuri kuona vava vasi vamwari midzimi nemashavavo muri kuunganidzwa nevanhu vasina simba vanhu vasina chavainacho wakaona muprofiti anokupatsananguro kuita muteuro hauponi munhu iye hasi muprofiti wamwari nokuti apesana kunenge kwakakwana isaka anoziva abrahama isaka jakobo saka tiri kuti nyange ungeve muprofiti wakonoitira vanhu muteuro vasingapone ziva kuti wapindirwa nemweya munomwe izvo zvandiri kutaura zvokuti uzive kuti hausi muprofiti wamwari muprofiti wamwari akapa munhu tsananguro akamuita muteuro anopona wakaona uchipa vanhu tsananguro vanhu iva vachifa kana vanhu iva vachiseva matambudziko hausi wamwari uri muprofiti wasatani zvizive wega zvaunoziva vanhu vaunoshandira nezvaunoita ndo zvai zvandiri kutaura izvokuti imi vazhinji vaprofiti nyange makabatwa nemweya kare handisi kumbokuonai papfumbamwe yabababa ndiri kuona 2% vaprofiti asi muri kurira ndimi makaunganirwa nevanhu muchifamba nevanhu muri kuenda kupiko nevanhu musina mweya wamwari ndosaka muchiona zvinezvi nyika yedu iri kunesa kana utongi hwenyika chaichaiwo huri kutambudza vanhu vari kungoita zvese nenyaya yekuti hamuna mweya mutsvene wamwari gabriel mambo havo muvaprofiti ava vaprofiti ava vangofanana nevekujekidisheni kana nen'anga kana nemhondore dzepasi pano saka kungopfekwa kwemagemezi chete but timu imwe chete hamene vamuchipanzwisisa ipapo tatende